makadi zita ndonzi Sekurugudo kana kuti SGP. Yes, tirikungoramba tingokupai tuma 1 2 tuma spice tuma domasi netuma onion. Naso uno I'm talking about being a producer. This is some information that I need to pass kuenda kuma artist. Ma artist ndoda kukuudza kuti munhu anonzi producer is just a simple guy or a simple lady depending nekuti female or male. Ma producers avasi vana vembinga. Ma producers havana kudonha kudenga. Ma producers haashandire hurumende kana kuti haabhadhwe nehurumende. Anotobhadharwa nemi kana achinge akuitirai basa. Kuproducer music, it's a job. It's not charity. So ndoona maartist mazhinji amenoti zvivindi zvekutaura kuti handina mari zvinobhepi. Because I want to show you something. Producer anenge achirenda paanenge achigara. Producer akatenga zvinhu zvaari kushandisa zvauda kuti akushandisire. Producer achapedza nguva yake achikuitira zvinhu zvako achitadza kuti atsvage mari yekuraramisa mhuri yake nerimwewo basa kana kuchera makomba kana kuvaka kana kurima. Producer achatenga magetsi ekuproducer song yako. Producer kombiyuta yake kapa achatenga nemari yake. Then iwewe unenge uchimukira kubasa every day. Then une magatsi ekutaura kuti ngotaura ngoti handina mari ndiri mugeto youth. Does that make sense to you? Just imagine dai wangu uriwo producer, dai producer vari baba vako, waifila sei? Saka I don't know kuti maartist munopaunawo sei ipapo kuti munenge mungotaura kuti hamuna mari. It seems as if zvinhu zvacho zvamuri kuita zvemusic muri kumanikidzwa, muri kuita kunge I don't know kuti chii chiri kunyanzi kuitika chacho. Please, kana ukaona kuti hauna mari and you cannot sustain your music career, just quit. Hausungwe, haurohwe, unongoregedza kuita zvekuimba. Noti kuti iwewo uri kushanda everyday, unomukira, unowana mari yako pawiki, uri pazuva, uri pamwedzi, then woda kuti mwana womumwe munhu ashandire mahara, ane vabereki, ane mhuri, ane mabills to pay. Inini handioni zvichindimekera hangu sense. So ndozvandaida kungotaura chiri kuti maproducer hadzisi mbinga kana kuti vana vembinga. No, vanhuwo vatori pakutsvagawo, vatori pabasa everyday. Producer anofanira kupinzawo mari muhomwe just like zvaunoita iwo everyday, unenge uchipinza mari muhomwe wherever kwaunoshanda. At the end of the day, you see kuti unorekoda maybe once a month, then once a month yacho iyo ndio vanenge vachitaura kuti hauna mari. Saka I don't even know kuti munenge kuti maproducers ava havana mweya wekufema here, havazi vanhu here, zvigubhu here, matombo here. So that's what I just wanted to say or put out there kuma artist kuti vaona kuti no, kunge uri producer it's a job just like raunoita iwo rekuvaka, rekuplamba, rekuita whatever zvaunoita. So respect basa revamwe. I don't know kuti iwe unoda here kumukira kubasa, murungu okudza kuti ndambokupa mari kana ndambokupa mari pamwedzi wese uyu kana mazuva ese aya, but nhasi handina mari chingoshanda. Woti kugadzirwa lunch nemukadzi wako, kupfekedzwa hembe dzakawachwa nemukadzi wako nesipo, kubva paunobharira rent ungonoshandira murungu mahara then wodzoka kumba. Does that make sense kwauri weiwo chimbundudza? So ndo amwe ema-issues atiri kusangana nawo sema-producers. Ma-artist think kuti maybe tiri vanhu vesimbi or tiri vana vembinga vekuti techingopiwa mari kumba kwedu saka we can just work for free. I don't know. Vamwe ndo vanoti maybe ndakamborekoda last week saka or ndarekoda 2 masongs or 5 masongs saka chimbondirekodawo yemahara. I don't know kuti iwo kubasa kwaunoshanda iwo ukashanda 5 madays kana kuti kwawakashanda 5 months kana kuti 2 years unoda here kumboita mwedzi wokungoshanda mahara chete usingabhadharwa. Uchibva kumba kwako wadya, watogadzira lunch, watobhadhira rent, wabhadhira magetsi, wawacha, wageza, waisa perfume, wadzora mafuta, just ungonoshanda mwedzi wemahara just because murungu iye anga achikupawo mari for the past 5 years achikubhadhara pay yako. Unoita here izvozvo? So ndo mafungira amuri kuita ema-artist amene chingozvigugulaiwo muhana dzenyu mumboona kuti zvinomeka sense here.